panguva ino iri kuri nhau yatagwirei ringotaurwa. And now people varukuya vachitotaura vachiti these guys varukuya vachiorchestrata mamoves ari kuitika the ruling party ZANU-PF, they must be watchful, they must avoid mistake yakaitika muna 2017. Panapa varukuya vachitsanangura vachiti yes, we are seeing kuti they are consolidating power, but sezvinongozivikanwa nenyika yose kuti muna 17 ndo pakaitwa mistake. Panguva ino ito tikuona kuti all the suffering is because yazvakaitika muna 2017. Subscribe or like on the bell kutopinda paendo our end is closer unokonzi these are prominent supporters vaVP Constantino Chiwenga vaonda panapa vachiti ZANU-PF and the ZNA will not repeat the mistakes of 2017 by replacing one dictator with another. We will not substitute a corrupt leader for another corrupt leader. Domashtori yatoko panapa ne the Zimbabwe closer vachiti aiwa these guys tikuzviramba zvakuda kuita izvi zvokuti vanouya vachisubstituta kuti another dictator anouya achisubstitutwa neanother corrupt leader. Zvarukuya vachikondema vachiti tirikuona kuti the situation in Zimbabwe is now worsening, is coming from bad ichienda kuworse. Inoda kuti right now people they are struggling, the economy panguva ino iri kuonekwa kunzi people they are finding it difficult to put food on the table. What more vakajezeswa vanhu vanozivikanwa kuti these are tycoons, they've been operating kubva kudhara vakatomboiswa sanctions, they are being known nezvavanoita. What more kana vazwa into power. Mashoko ari vachikondema ne the Zimbabwe closer vazwa machiti aiwa you guys tarisai kuti kwatakabva mistakes amakamboita taindilearn, then avoid such mistakes. Mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino KS is now rocking, people they are seeing VP Constantino Chiwenga being sidelined anytime soon. Vana vari kuona kuti Congress yes they are going, but kunyazi kuonekwa kunzi VP has now been reduced, kuti panapa vakasaita action dzinozongova ngano dzekuzoti kwaimbova navice president. Iboze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa nawo iri kunwazo mastreets ndo nayo iri ngotokwa nevanhu, people vari kunyazi kuonekwa kuti aiwa zvinhu zvinomira zvakanaka. Pinda comment section medu muze mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.